panyaya kucheka kune kwaona banga kwete kuti anaro. Begin to see your favor. Isati yapo. Begin to see. Oriati yanonzeta kana nebanga David. Success yako iri kuti the world owes you success. Nokuti yese nyika nekuzara kwayo ruoko rwababa wako Jehovah. Whatever is in the world, it's for you. Banga rina Goliath ndera David. Yakapfura nguva iyi tandezve kunyika isudangofa tiende kudenga. Bhabhiri chitoti nyika nekuzara kwayo ruoko rwaJehovha. Iwo rizaina pazvinhu zviripo. Rega ndikudzama banga huna, but make sure rege nyatu unayo. Rega kushaya zvese. Ozatsika yevashona inoti kana munhu achida kuramba mukadzi anomupa gupuro. Zvokuti ukaramba mukadzi akaenda kwawo asina gupuro, baba vake vanomudzora. Marambo te gupuro riri kubhapana. Saka kana waona kuti unoita usingade, rega kubroka kusvika level yekushaya gupuro. Unochembera nezvausingade. Make sure you got a sling for you to use a knife in this year. Where is your sling? Masling haagadzirwe naMwari. Diva ndiye anodesigna sling. Where is your gift and your design? Adam akaiswa mugarden to work it. Mwari vanokupa gift yaunofanirwa kushanda kuti maintaineke. Chaona mukadzi wari kubata rafu akatorwa nevamwe, unomupfimba katu. Maintenance inodevelopa chinhu. Mwari vanopa chipo chekuimba vape munhu gitari. Mwari vanokupa chipo chebhora vagadzire maground. Zvekuti tine vanhu vari talented and yet they are still poor. Gamba Mwari paanoti you are poor, you are not poor, you are rich. Ari kutaura gift iri mauri when you work it out. Nokuti nzwa Adam ukasamaintaina garden rikaita sango, you will die in a garden. Kana wakasikwa naMwari nemaoko anoera Jehovah, hakuna chinokutatidza kubudirira. The devil is a liar. Matombo anouraya Goliath akasikwa kare, vakamirirwa anogadzira rekeni chete. Saka so ukanzwa achiti Goliath hafe, ndo level yatasvika pachikristu chatanacho mazuva ano. Kune chechi dzinoti kubudirira hakuna basa. ndekwaIsraeri futi hatinoti havanamati, vanonamata but havana revelation yekunowanika dombo. Vanhu vasina revelation yesuccess vakatora poverty sechechi doctrine kuti hazvina basa. Sure Bible rinototaura one kuti zvese zvichapfuura but harina kutaura kuti ngazvikupfuurei. You need a revelation more than a church doctrine to maintain a good life. Tinopfuura zvina basa rese but ngazvireke kukupfuura. Ukanzwa Solomon achiti hazvina maturo, anga anazvo. Usatedzere vanazvo. Mazuva ndakatenga suti saka ndasinganzwe mushe kana stepiso. Mazuva ano ndinoipfeka ndatokoshiwa handisina basa. But hazvinoti handina basa ndaijaira. Saka statement yaSolomon inzwisise. Ukava nazvo kwenguva refu unofunga kuti hazvichamisire. Ndine munhu wandakapa bhutsi amene 3 months ago wandakaona kureserva pandaenda korido. Ndopana kuti bhutsi yakanaka wena. Pandakamupa ndangoti hadzichaita idzi. Akairova ndakati ndiyo iyoye. Inyaya yekuti kana wanazvo zvinoita nga zvina maturo. But zvisina maturo zvikashayikwa nemumwe zvine maturo. So David anotora matombo murwizi oisa mubhegi rake. Unaro here bhegi rako? Kwete bhegi regroup. Life yako inotoda njere dzako, kwete njere dzegroup, dzechechi, dzedoctrine. You need a right mind to make it in life. So wakatadza kuuraya Goliath varume, kwete kuti Mwari vaida kuti David ndiye achaura, nokuti panzwisise
2 Chronicles 12:2. Zanzi saw he was the man who was talented to kill Goliath. Even a gift, he was gifted by God to throw stones either right or left. The Benjamites were gifted to throw stones, but he saw a Benjamite failed to kill Goliath. Usaone vanhu vachishupika ukati Mwari murombo. They are empowered to make it, but they are not getting the revelation. Ukatemerwa nyora dzemangoromera munhu wacho akafa asina kukuudza, unoramba uchitiza fight. You are empowered but hauna knowledge. We are empowered to prosper. Amen. Psalms 35:27. Mwari vanofarira prosperity yevana vake. Kwete mweya prosperity. Mwari manje kwete church iwo chaiwo. Deuteronomy 8:18. I give you power to make wealth. Mwari kwete ma church. Inzwa zvinhu zvamwari zvinoflowa nechoice kwete force. Tikatovhura yedu church yatinoti hativake building toita pazuva, haisi pfungwa yaMwari, ndisu tafunga kudaro. Nokuti paaifamba nevanhu mugwenga aivapa shongwe yegore kuti vatonhorerwe. Sei asina kuvapa building, they were nomadic vaifamba. Saka aiofa comfort muvanhu vari kufamba, but vakasvika panzvimbo they built. Saka uchiona ane tsika yekunaisa chingwa mukuru kana musati masvika. Kana masvika munorima mega wheat, mobheka mega zvainayo. Amen. Amai vangu variko kudomboshava havachandiyamwisa mazuva ano. Nyange ndini mwana wavo chaiye havachada. Kwete kuti kusada kwavo kundimaka ndokundida kwemhando yepamusoro. Amen. Varume mukaona zera iyi, amai vakasungwa dhuku neZambia town, vane zera iri pamarobots. Unotozwa amai vanoda havo mwana wavo, but love yavo iri kuinsulta love yemwana. Yes. God loves you so much, but anemwe withdraw yakaita to give you room pa love yezvimau. Oh yes, oh yes, oh yes. Mwari vakaramba amai vachikuyambutsa marobots sometown. Uzati vanhu vese vanomira vachiseka so kuti ona dzino ndebvu dziri kuyambuka. But rudo rwacho runoinsulta leve. Yes. Mwari vane favor newe, but vane zvavakakusiyira vachiziva zvavakasiya vaisa mauri. Havambokusiya uri wega, noti vanofunga kuti uri wega une zvauinazvo zvinondikuseka mwana. 2012 gadzira rekeni yako. Hauna formal training yawakaita. Rekeni haidi training. Kugadzira sling, kungotora tambo yaunoisa dombo bakata ukanda. Vamwe vanga vari well trained soldiers, vari kucamp yaso vachiona formal training. David was not in the camp. Saka uchiona zvamwari handi zvemagroups ndezvekuda kwake iye. Amen. Handi zvemagroups indobaridza pano handimirire church kuredio vanotishedza vaimishumire. Handi zvemagroups iye Mwari wacho akada pasina bishop anyora tsamba kuaplaya, pasina chechi yaita all night tinongonzi handei. Kutanga muri kuenda kuseri kwemba tsamba ngonzi handei kuredio. Zvenyika yese kunge zvekutamba. Favor. Favor. Gore rino favor iripo. Nokuti Goliath ane reward. David anobvunza anouraya uyu anopiwei, haabvunze kuti anorovana neuyu anopiwei. Tapfuura palevhu yekurovana, tapa levhu yekuuraya. You must make it in life. Rino gore 2012 zvinoita for one reason. Igore ndakaona chizaruko chegore rino chekudaiso. Yesu panumber 12 vane zvinhu zvaakaita zviri outstanding. Iye ari Mwari pagrupu revanhu akada 12. Vanhu vakawanda akada 12. Achienda kumba kwaJairus
kune mwana wa 12 years afa, kune mukadzi aiva ne12 years dzekubuda ropa akapora, ma12 anga akawanda minana. Kumberi zvichaitika, kumashure zvichaitika, mugore rechi12 kuchechi hombe zvichaitika, dzinonzi diki zvichaitika. Jesu wacho ari kuenda kwaJairasi, ndiye anoporesa kwasiri kuenda. Saka isinyaya kuchinja chechi, hatiparidze kuti mutransfer, tinoparidza kuti murepent. Vematransfer ndevamwe vanhu. Filipi akatobhabhatidza munhu, apedza ndokubva adhisapira. Ana kuna varipo timotipe zita ngozi yedu ndo chaiyo chaiyo. Tsano munhu mukamupa Jesu zvatopera. Izve mazita mubhuku, zita rinonyorwa mubhuku reupenyu kwete rekuchechi. Filipi atumwe naMwari wekudenga akanzi you must disappear. Iye kuramba uchimonita munhu haisi biblical, iri church stuff. Tsano munhu mukamupa Jesu, Jesu wacho musamutyire, anomonita yeka. Lokuti kuchaenda munhu iwawo uende but anoenda naJesu agamuchira. Dai mabuda yenyu yedu iri serious because mukuru wedu ndiye chaiye. Unoziva here kuti mukuru wako akasiya anyora bhuku, ini ndatonyora. Wako akasiya anyora, ndatonyora zvisi. Shaona kuti mukuru ari patight, ndonyora akawanda mvura akasiya. But chandisikakunde chakaitwa paKalvari varume. Amen. Kune nyaya dzakaitwa pamuchinjikwa. Vhangeri hakuna rimwe ndiJesu chete. Amen. Iye kuti yedu iri serious, mukuru wedu akazodai, dzimwe dzese dzakarasika. Alright yenyu zvairi muno, toita sei nevekuGermany? Toita sei yenyu asati yakuGermany? Tingaite sei varume? Sure, vanhu vabve kuGermany vauye kuGrenora. Nedu. Inda muchida kuomesa kunamata. Iye muridzi anoti zvakareruka, vati mimi hamusi kurerutsa, muri kuvava. Takurai joki rangu nekuti rakareruka. Ukanzwa rakurema rega kunyanyofamba, tura ubvunze, hamuna kuisa zvenyu rangu. Ikakuoma so. TV chaiyo chitema. TV. Rega ndikuudze. Chirisi kuti unzwisise. Ukaona vanopinda tisikade TV, vane malaptop. Problem yekuti scientifically they don't understand what is a television. Vanoti chikuru. System ya laptop, i system ya television. Ibaba ichikoro hapana kuti mweya. Chikoro TV aziro chikuru. Chine dumu chakakura. Ukaona unopinda inoramba TV une laptop, uri kuzvipikisa zvisingaite. System yema television ne system ya computer is the same. Zvekuti chinobuda pa TV chaunotya vanhu. Zvototi kuti unyatsona matamushe usatarise munhu. Nokuti unenge uchiona vasati varekota. Nokuti pagala vanobuda majesu, iwo ubva wamuona paIstigate, ndiwe waona gala vakuru live. Uri kuona zvemuTV live. Saka Mwari uinzwa zvaanoita. Mugadheni makashandiswa nyoka. Iye ndobva atuma futi nyoka kuruma vanhu vachienda uko. Vanhu vakadi kupopota, Mwari akuitawo zvenyoka achanamata futi. Satani akashandisa nyoka ukati Mwari anotuma nyoka. Regai ndikuudzei tsano. Wrong use yechinhu, rega kukondema chinhu. Kujeri kune munhu akabaya munhu nebanga, ari kupika 20 years. Kumba ndine 3, handisanda sumba. Nyaya haisi pabanga, uri kurishandisa kuita sei? Vakadzi unonzwa vachitombera so, anetswa nemurume, kuti ende varume imbwa. Vamwe tiri kuanomatira pano, vari kudawo imbwa dzavo.
Ndinofara regani kuti zvinoita Jesu ndiye wazuro nhasi namangwana but munhu akauya nhasi mangwana hakusisina. Saka kunzwa Mwari kwakakura kudarika kunzwa kuronga kwemunhu. Mukuru akati mirai kuona TV ari correct. Nguva yaazvitaura pane zviri kubuda ipapo zvakaipa. But iye achafa kuchasara kwakubuda ma-TV channels egospel. Haagone kumuka chipoko oti yakuita onai. Munongoziva mega kuti zvakuita. Iwe Jesu anokumbira bhoti ndiye futi anofamba pamvura. Vari kukumbira bhoti hazvira kuti kufamba pamvura hakwanise. It's a matter of time. Mwari waShadrach, Meshach naAbednego anoti pindai mumoto hamuchani. But Mwari waLot anoti tsano munhu ngaafambe panotsva munhu. The gospel riri dynamic paunderstanding chaiyo. Amen. Iyo ukada kunamata kuti uite zveunhu unorarama backward life. David akauraya Goliath nedombo. Iwe Goliath wako ane pistol. Ukaita zviri biblical unofira mahara. You need the revelation. Yeah. Uma munakaporeswa edzi. Zoti kakubata ukadaita zveunhu kwete zveunhu unofira mahara. Hamuna mayakaporeswa. But kudenga kunototiko nemavanga ake takaporeswa. Hativerenge kuti tiite zveunhu. Ndopa missing pazhinji. Tinoiverenga kuti tiite zveunhu. Amen. Saka tiona zita raunopiwa wabhabhatidzwa harishande. Zita rinoshanda rawabhabhatidzwa naro raJesu. Kwete rawapiwa waoma rekunzi Paul. Pangotooma pana nyaya. Bemunoka zvitraya kupa nzvimbo kwaEfridzi kuiti Kenani. Ndokune mbavha vakuru hakuna uchine mukaka. Saka Kenani yakaHefenza yakakumira muti. Vaida kuita zvemubhaibheri kwete zvekudenga. Get the revelation. Rori inotakura fuel inogona kutopaka yapera fuel. Sei haishandise fuel iri mutengi hombe. Ine tsika yekutora petrol mukatengi kadiki. Saka ndozvinoita religion. Ine zvivimbiso zvakakura but iyo ine wrong mentality diki. But Christianity tinochinja paipi kuzvidiki toisa kuna Mwari mukuru zvekuti nemavanga aJesu takaporeswa. Hatifaniri kuramba tiri murwere. Zvakapfuura zvese izvo tangomirira kuenda kumusha. Bhazi rinoenda kuBotswana rinogona kumira paPlumtree. Asina mari yekoko ndiye anowanzopopota. Tosvika bhodha ravharo inwa ikoko tsanga. Satani chaanoda kuti vanhu vakashupika munotwista gospel. Mukanyanyoshupika, mufundisi akanyanyoshupika anoritwista kuti aite mari naro. Vanhu vakanyanyoshupika vanovenga mari. Nokuti nzwa urombo nevhangeri reMwari hazviwirirana. That's why Satan akada kuti Adamu ave naked. Kuitira kuti relationship iipe. Adamu anoburitswa mugadheni naSatani akaburitswa naMwari. Satani anongotrika zvokuti uina Mwari wacho hazvifambe. Satani haasiri akaburitsa Adamu mugadheni. Adamu akangoti tsanurovai unomhanyisana mega. Saka munhu akasaita ma-right principles aMwari anoshupikira kuchechi. Ende kana ashupika anomedza pain killer. No danger yereligion. Religion inenge pain killer. Pain killer iporese. Haidaro inopedza pain. Unenge uri murwere akazorora. Ndozvoita kunamata uri mupoverty. Unenge une hope, une zvigamba. Zvichaita ikoko. Makamedzeswa church doctrine which is a pain killer. You need Jesus who is the healer. Mapiri kanoti mapain killer anotonyorwa kuseri kuti regai kudarika mazuva 10 musina kuona chiremba munofira mahara. Apa tati mungofanonwa makamirira kureiza yadhokta sofa mune 400 yekafino inwai muchimirira kureiza 20 yadhokta. Ndozvarewa pain killer.
haupedze chirwere saka pain killer inenge chechi tokufunga namanipere nemuchishupika makasimba haitoke tukaenda umusha asina basa tukaenda umusha gamba iro vhangeri rinonzi thy kingdom come rinodhila futi nemaendero that's why mbavha yakadimurwa makumbo iyo yanzi najesu uri kuenda yakanzi makumbo ga vakaenda pane imwe ga sei dzadimurwa makumbo jesu asina kuzadzikisa vhangeri kuti auende kudenga nemafambiro ako unoenda kudenga nemafambiro ake iye akagona kufamba kufadza baba nokuti nyoka yange yanzi irume gumbo kuti munhu atadze kuenda kudenga nesepenti inoruma gumbo saka vanhu vava pamuchinjikwa sepenti ndoba yakabata gotsi vasina makumbo vakuenda saka iri kuruma zvinosara iyo zoti kupinda denga ichoisi usambofa ukanyepirwa nevanhu kupinda denga ichoisi. For God so loved the world, John 3:16, that whosoever believes in him should not perish. Ukaona munhu aenda kugehena hazviroti akavengwa naMwari, ndiye akavenga Mwari. Pamusoro zvinhu kupinda denga ichoisi. Saka uchiona kune type 1 yakapinda isina kubvira yapinda chechi inobvisa cheguru yainzi mbavha yakangoita choice kuti mugara kana makuya mutotoona tiri kutoenda don't worry. Chinhu chikanyanyonakisa munhu anyanya kugara muchii anofunga kuti kunyepa ikati odhora unoti transfasta ikati 600 years unoti inini indau ikawandisa iti inoita nge pada kuchekereswa munhu ikawandisa inenge suspect haisi blessing. Saka uchiona iti too good to believe kuti varume kuhura kweso Mwari anotida zviite bati ndo zvazviri ufunge zvauri zvanotokuda wena. Waiti ukawina loto kare wangosikapiwe mari yacho direct wakana kuti uri murombo akanyanya wainyeperwa dzimwe nyaya vachida kudzikamisa hana povhati pachayo ikawandisa pakauya chakanaka unofa. Satoona patinoparidza tichiti Abrahamu David kunyenyeredza ndiwe David Abraham sano zvinobatsirei kukudza nyaya yaDavid yori Kefasi inyaya yeKefasi but tikatiwo David anoramba akamira achiti David akaoma kura Goliath ndiwe. This is good news. Good news. So gorera tapinda minana iriitika kumberi nekumashure rega kuchinja chechi mukadzi aipinda isiri yaJairus zechicha kumashure rega kuchinja chechi mukadzi aipinda isiri yaJairus zechicha chidzemberi akauya nekumashure akabata zvake zvikaita kwaJairus akaenda mwana akamuka. Mwari uyu haite zvemachechi anoita zveumwari ukangotenda maari unoponeswa. Nyaya haise kuti joinai yakati iye akajoina iwewe zvinoita. Amen. Yedu chechi ndochaya chaiyo areka chaiyo yaMwari inotakura nzou bere mbudzi. Ukaona muchechi menyu mune vanhu vari right chete raburi kuparidza harisi right awarega ndikushoke. Ukaona mareka mune mbudzi chete hauda kuparidza zvawatumwa naMwari. Ngadzipinde dzese unoda kumezha nzou indava ta inenge inorema inozopasa rega kumezha miniskirt taura vhangeri raJesu. Kana Jesu apinda mumunhu zvinoregeka nyore. Ini ndaihura chechi ikanditadza but Jesu apinda mandiri hazvichaita. Varume Jesu ndoareka inotakura nzou nebere. Jesu ndoareka inotakura nyoka nebudzi. Jesu ndoareka yekuti mumereji imomunhu ukapinda tsano vanorova nemukadzi ane makuhwa unoita mushi. Amen. But wakutoskirina vanhu kuti vauye kuna Mwari unoskirina. Zvanzi net yekingdom
inobata zvese neta iscreen ukaona uchi screen yato heaven but kana uchibaridza kuenda don't screen preach Jesus ukaona wakuscreena wakutojaja zvanzi neti inobata matatya hoshwa yohaka nemiti zvobuda kunze kwemvura ngatiparidzei Jesu anova neti rinohaka mahure mbavha mondi mapoliticians matsotsi emuchechi mafundisi asina kudanwa tese tohamba sano kusaridza muri mumvura kuri dangerous munochokwa nemvura mukafawo nokuti paunopedza nguva uchijaja nekusarudza iwo zvakanaka wauchaitawo watomukuru mumvura hamusarudzwe hove panyika pano panongoparidzwa Jesu vanhu vanotongerwa kudenga mazvinzwa havatongerwe kuno muri kutongera kusiriko kana watoda kutonga fanotungamira iyozoti nzvimbo inokosha pakuita zvinhu ukatoona ndichiparidza mutoyeti kana meseji ikava powerful kupenga panyika apa tongwe munhu panoparidzirwa munhu osakana nekutongwa muzuva rekupedzisira it's dangerous kujaja vamwe sekunge iwe wanaka munoswera muchiona mapono chinoita kuti utaure wedhipono wakamboona haisi faith wakatoaona wese anotaura chivi anotochiziva haisi faith ka ndakanzwa kuti kune mapono ikoko kungoti vanhu tinosiyana ini ndaimboona saka toda tichidaro tinodanwa vamwe wakwaya vari right saka unongorinzwa vhangeri racho kuti uyu akaponeswa saka achiparidza ruponeso uyu muponesi saka achitonga unozati nemukuru wedu wechechi yedu akatoponeswawo mukuru chaiye kune munhu akamuparidzira kuda kuti Jesu haana kutangira pachechi yedu kana mukuru wedu akavamba ministry yekwedu akaparidzirwa kuda kuti Jesu anga agara achina mapo yedu isati yapo saka tinozeta kuti yenyu ndo chaiyo ko akaparidzira mukuru wenyu angasikapinde yenyu nokuti wenyu kuti anamate izwa kunamata munhu anenge akatendeuka uzati kutendeuka zvinorevai munhu akasiya zvakaipa zvokuti ukaona wese munhu anonamata aimboita zvakaipa nokuti kutonamata kunonzi kutendeuka hautendeuka ukatonzi wakatendeuka une zvawaita sirizvo saka ukaona munhu wese achiparidza dzaimbokanya unless kana uchinamata usinobvira watendeuka zvatopachena kuti haunamata ukangoona ungonzi wakatendeuka unga usiri right ndokumbira tisimudze maoko tinamati 2012 kuparidzira vamwe Jesu rega kutuka munhu Jesu iyareka inotakura nyoka nebere usatyire ecosystem iye aneyonzi kingdom system akatora temberi isusu mamure taakuparidza imagine pandakaparidza musi wenyu uye paredhiyo kuti vandakahura navo pavakanzwa wakati kanzwa rimwe hure richinowa paredhiyo vanoziva kuti Mwari haana kumira mushe akatora tsano vaye vaakurirova iwewe anogona kukuchinja chechi kana ikaramba Mwari anokuda toda kuti tinamati toda kupa Mwari chipo chekutenda 2012 tideclare maresolutions Goliath ndiane banga David ane sling message iyi inonzi a sling to get a knife Mwari havana kumupa banga it's okay but nokuti Goliath anaro I'm going to use my sling to get Goliath's knife iwewe hauna mari nevanhu vari kunyika but iwe una Mwari neanointing neskill learn to develop your skill to attract riches and success ngatinamate baba tinokuparira matichengeta baba kupinda mugore rino matichengeta mutsvene kutipa upenyu matinjengesa maaccidents matinjengesa mutsaona nerufu baba ndinokuparingiri nokutinamekeza nekuchengeta nyika yezimbabwe tinokutendai nemvura ikunaya tinokutendai nemvura ikunaya munyika yezimbabwe
matenda ine mvura iri nayo munyika yedu kana muchinaisa mvura kuti munhu anonamata agute padumbu. You can take care of material issues. You can take care of material issues. Dumbu remunhu tirikuteka arikumaisa mvura tinaisaiwo muna muchene. In this latter day, let the Spirit of God be upon this nation. I speak salvation. 2012, salvation for all. 2012, salvation for all. Correrino Baba, never stop never jealous. But no one never get it all. Never college. Never stop in the church. Never get Sakadaka. Basika Kalipa jealous. Never back to the Congo. Basika Kalipa jealous. Basika to the church. Sikama. Marima is saying on Yasha. Let's see. That's why jealous. I mean, when I jealous. Anga akafa 12 years makore mugadza nobuda ropa 12 years achibuda ropa. Jesu kwaari kuenda ari kunomutsa kwaabva kunosara kwaitika zvinhu mugore ra2012 ziva Jesu kudarika chechi. Iye ukamubata anoita usingapinde kwaari kuenda. Munhu akaporeswa abata mukombera kumashure. Varume dzimwe chechi dzatopinda handi dzemberi hatitarisirwe kunge chaidzo dzinenge dzekumashure-shure. Vati tikangobata Jesu vari kune hombe vachanzwa kuti vari kundibatawo vadiki vari kundibatawo. Ndiri kuprofita muzvidiki zvaunoita. Bata nyasha dzaMwari. Bata nyasha dzaMwari. Bata zvinhu zvaJehovha. Atingamadzisa. Ndinotenda Mwari zvikuru mazviita henyu. Kana ari pane offering yake, you can bring offering. Maactivities aripo. Kuronga kundidana. Vandipa mari isingaite maloya indakafoira kuOlefu. My anointing can sustain me. Saka I don't beg. Usazota vanoti bhadharisa vaparidza ukanzwa usiri kuda please siya. Hatimbokuchetera ipo haisi project yedu. We are anointed by God. Mwari wacho ndoba uchaonoti akatendeka usingabvise zvichiita. Anotuma makunguo Mwari chete ndiye anozvigona kwete Noah. Noah paakatuma gunguo anaudzoka. Asi Mwari akatuma anosvika. Kana ndine zvinotuma nevanhu inini zvaMwari pandiri zvinosvika. Amen. Hatiri kukuchetera tatibatsireiwo because kana ndotenda Mwari. Vanhu panapa munoita chinhu chinotyisa. Ndokuva pulpiti inyaya yevanhu vanomira pano asi mafundisi akaitenga. Saka mugore rino Mwari ngaakurangarire. Dai Mwari akuitireiwo. Kutomira kwaunoita pano tinotoparidza tese. Nokuti mandiri kuparidza voice anosvika uko. Chaita kuti munhu auye aona vanhu vakaungana akati kopanei apo kuti chaatrakta vanhu haisi weti ndiwe. Dai Mwari akuitirawo nyasha. Amen. Kuti isu sazvitarisira pasi. Tiri mugore rekutora sling kuti tiwane banga. Tiri mugore rekurwisa zvidiki kuti tibate zvakakura. Kwajairasi mwana anomuka kwaabva mukadzi anosara achipona. Please rega kunyeperwa nawe kuchinja chechi. Chinja unhu hwako. Nyaya haisi kutransfer ndeyekurepenta. That's a kingdom message. Vaparidzirwa vakanzi saka toita sei kwete kuti topinda iyi. Chapter 2. Vaparidzirwa vakati toita sei kunamata kuita kwete kujoina. Havana kuti topinda iyi vakati toita sei. Chimwe chinhu chandakamudzisa ndechekuti giving hazvireve cash. Usapinde mu2012 une ignorance. Giving zvinoreva kupa action kudai so. Blessed is the hand that gives. Kwete the money that you have brought. Nokuti mari yacho hauna. Ndosaka ndati a sling to get a knife. Whatever you call a sling, that one you can exchange for a knife. Mari hauna. But shoko warinzwa rakuinspire kubata Mwari vataura newe. Panotaurwa nauye giving hapapo bvise muprogram. Giving zvoreva kudai so. Chauya haisi giving ndo chinhu chacho. Saka ndikati blessed the hand that gives. Even une ballpoint kana chikesi cheballpoint kana bepa muvha shirikadzi panakaunza mari yacho haikwani chinhu but yanga yaita giving. Amount was not an issue. The issue was about giving.
usarege kudarikwa. Zvati makandiona ndine nyota mukandipa mvura. Iye anogadzira the living waters zvinoita kuti aite nyota kuda kuita reach out kumunhu achiri kunatural. Ini handa kutanga kuparidza ndine mari yacho. Ndaikumbira kwete zvinoshamisira. Jona mubhoti, Jona kana ari mubhoti ipassenger, kana ari kuNinevha ndiprofeti. Kwauri 1 rand mukingdom igiving, kwauri bepa kuna Mwari igiving. Zvazvinoreva kuNinevha ndo zvine power than zvazvinoreva mubhoti. Learn to release useless things. Kana pafamba favor yaMwari to get a useful thing. Mwari hasi murume warume. Mwari haisikuenda kudenga kuti Mwari pamwanga kuti asingombe. He wants to bless you as well. Baba kana pana nebepa negopoint, just bring it to prayer. Usazitarisire pasi. Jona reaching 1,000,000 kilometers journey inotanga ne 1 step. No matter the step is so small, but it's just beginning. Let it 2012 be the beginning. Yeshinu mupenyu wako. Yesi yu kana ukazwaka bukwane vamwe. Laudze kuti nchabata mkombero musikaone. Hamusi kuzondoone kuchechi kwenyu. But muchaona zvangu zvichiita. Ini chandoziva nesarape. Chinorapa mapiritsi. Ndikangoziva kuti ichi chirwere chinoda maanadhini. Kana ndikasaenda kugomo vanosvika musoro wanyarara. Nyaya ndeyekuti kana ukasapinda yavo bata mukombero waJesu. Jona uya muNinevha vanhu makavaponesa. Iri shoko Mwari rekupai ngarishande muupenyu hwavo. Makandibvisa mukupema neurombe mukandiitira favor. Baba vanhava, the same anointing and the same favor. In this year 2012 I prophesy kwaJairasi munoita minana, kumukadzi anobuda ropa munoita minana, kuZayonja muchaita minana, kuEFM muchaita minana, Spirit Embassy muchaita minana, kuMethodist muchaita minana. Jesu weNazareta asikatarise makereke, asi makereke akamutarisa. Iye ndiye author and finisher. I prophesy kumachechi mazhinji atinopinda pano, ishe favor. Nyoka iri mareka inopona, mbudzi iri mareka inopona. Hazvina basa kuti imbudzi inyoka kana vari mareka ngavaponeswe. Hazvina basa imombe, hazvina basa imbada kana vari mareka yaJehovha. Havasi kuzvinura. 2012 I prophesy wesapinda muna Jesu. Success. Mwari makaponesa nekamba inofamba zvishoma, mukaponesa mbada inomhanya zvakanyanya. Tirangariraiwo Jehovha. Vamwe hatina zvakanyanya, tina zvishoma, asi tauya muareka yenyu Jesu. Vamwe tina HIV, vamwe vatano, asi tauya muareka yenyu Jesu. Vamwe havaone vanoona, asi kana vauya muareka ngavaponeswe nezita raJesu.